Vadikani, nyaya iyi inorapika sei? Inorapwa seiko yekumbofuratira vana? Ukama ndozvatiri kubvunza kuti ukama uhu hunodzoka here hwokumbotanga wafuratira mhuri? Vamwe vangati aa inini vangu vana ndakavachengeta ini. Asi ukama ka zienda nokuenda. Pawakachengeta vako panga pasina here vamwe vaida kuchengetwa? Panga pasina here vamwe vaida kutarirwa? Toziva kuti dzimwe nguva pamwe tinosangana nerufu. Munobva matonyatsoona kuti idzi ndonherera idzi. Pashaya hadzinhengirika hadzibata. Vamwe vanoti idzo nherera dzacho dzinoshupa, dzinonetsa. Dzimwe nguva hongu dzinonetsa. Asi chiiko chiri kumboitika? Asi kana zvanaka sei zvichizoita nyore kuti ndiye mwana wangu wekutanga ndaka uyu ndiye wechipiri ndiye chi kana ari ana amai vanenge vakutotendera nekabhegi kuti mazuva ano vari kwaSusan vakabva kwaSusan vari kwaJohn asi ndo vana vavakasiya kava baba ndizvozvo unotonzwa kunzi vaenda kumeeting nanhingi vana vaye vakambenge vachisiwa nekuti vaakudhiraivha mazimota mahombe ndo vaakumirirwa manje unzi takamirira vakomana vakomana vamakumirira nhasi makambovamirira here vari vadiki sei nhasi makuvada ndombouya kwauri Delight. Ah, madzama amai vangu madzama nekuti zvinhu zvatiri kurarama vari pano vari kwatinobva nekwatinotandarira tiri. Chandingataure mai Chisamba ndechekuti pfuma haritongi musha. Kutadzirana kairi kana katatu hakunatsi nyaya. Zvataurwa nemumwe mukotsveri ari panapa, iwe wakatadzirwa zvakuda kureruka kwemoyo wako wega wozviregerera nekuti kazhinji pakubatikana unotongera Mwari. Pazhinji pakubatikana ndopaunoita tsika dzakaipa uchiratidzira kuti ndioneiwo, ndibatsireiwo. Mukaenda kune vanotarisa utano hwepfungwa vanotaura kuti misikanzwa iyi inoda kuti mwana agarwe naye pasi tinzwe mudzi wenyaya. Saka zvinozoitika mai Samba vamwe vangatadze kuzvitambira asi maonero andinoita nyaya iyi kana uchinge wakaita sarudzo yekubuda muupenyu hwemwana kana uchinge wadzoka mwana iye akati ndakuzivai muriko baba kana amai asi handinoda handina chandinoda kwamuri usabatikane nekuti dzimweni dzenguva haungati warova munhu womuudza machemero haungaudzi munhu kuti ronda rako ngaridzike kusvika papi kune vanhu vekuti vakazvitambira kuti inini ndicha Dambura tsika yekutangira pandiri. Rangu dzinza randichabereka richave nekubatana. Munhu iyeye atopora azvirapa ozongonzwa kuswera mangwana kunzi baba vari apa vari kufamba vachiti ndini baba wako. Ende kazhinji ana baba kana ana mai ana sekuru kana ana tete vane chinya vane pfunde pfunde pamuromo vanobva vatanga kutaura kuti haachatomboticheuki asi taikunamatira taimira newe haungaziye nhoroondo dzakaitika usati waberekwa asi vakuru tinodziziya huori watambotaura huya huya mai Chisamba zvoitwa sei ndoo nyaya inonetsa mudiwa mutariri kune wakasangana nenyaya idzi tenda Mwari kuti wakakwanisa kurarama tenda Mwari kuti uripo une njere une makumbo une mitezo inokwanisa kukushandira une pfungwa dzinokuendesa kumberi Gutsikana pauri wakatokwana. Kana hama dziripo tagara tataura kuti kurwisana hakugadziri musha. Vatambire vazive nekuti unoda dzinza rako asi chitangira pauri kudyara mhodzi itsva mhodzi inekuendesa kumberi. Ndizvozvo mashoko makukutu anobata. Mukatarisa mazera ari panapa ndiyoyi nyika yamangwana, ndiyoyi nyika yanhasi sekutaurwa kwazvaitwa. Kana vachitaura mashoko akadaro chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Chiri mumusakasaka panguva ino ngachizvinzvere chizvinzwire. Ndiri kuuya kwauri uh, nhingi Elizabeth. Tinoziva kuti pamwe mukurambana umu kana mukunetsana umu munotaurika mashoko akaipa, munorwisanwa zvakashata. E, mwa, mai vanenge vasingade manje vopopota, tombotora mai kuti hoo wakutsvaga baba wako nhasi Ndakakuchengeta nemari dzimwe nguva dzandaitoita musikanzwa kuti uende kuchikoro. Ndakanga ndisina bhutsu asi nhasi wakutsvaga hama dzako. Kana baba vanogona kudaro kuti wakutsvaga amai vako nhasi. Ko zvino mwana uyu tomuita sei? Zva, mwa, munoda kuti mwana aite sei? Tomuita sei? Baba vari kutaura kuti haungaende kuna amai zvavakaita izvi. Uyo ari kuti haungaende kuna baba zvavakaita. Kana veukama vari kukusasamura kuti aa uko, kana waenda uko nesu tapedza. Hatisi kudzosa here kakufuratira kai? Chokwadi mai Chisamba. E, zvikaramba zvichifamba zvakadaro hativake nyika. Hatina chatinovaka nokuti chinenge chakudiwa apa kuregerera uye nekurakidzana rudo nekuti rudo ndorunofukidzira zvose. Saka mwana uyu ari kufanira kutoudzwawo nevanhu vanorakidza rudo vari kunzwisisa kuti zvakaitika zvakaitika asi ngatichiregereranei tiende mberi nekuti kuramba takamira panzvimbo one panzvimbo imwe chete zvinotobata iwe wacho nevamwewo vari, vari vakakutenderedza saka zvakuda kuchinzwisisana kuti mwana zvakaitika zvakaitika asi mubereki wako mubereki wako nekuti kana iri shoko ramwari haritenderi kuti tibva tavaramwa e nekuti hongu zvakaitika zvinhu zvakaitika pamwe zvichida amai vaka vakarwadziwa namashoko sezvamuri kutaura akataurwa nababa vakabva vafuratira vakabva varamwa nevana ivavo saka chiramwa chavakaita hatichiti chakanaka asi kana iwewo futi wakudawo kudzorera chakaipa nechakaipa hatina kwatinoenda saka zvaakuda sezvambotaurwa natariro kuva nemwoyo wokuregerera kuva nemwoyo worudo ndo rinogona kutivaka tochitangira ipapo tichienda mberi zvekumashure zvoo zvekumashure totarisa zviri kuenda mberi vamwe vanotaura vanoti ndosaka eh, view mira repamotokari rekumashure rakaitwa riduku ndo rekumberi roita rihombe tinyatsoona kwatiri kuenda nekuti kumashure kwatova kumashure. Ndizvozvo mashoko akanaka ekurudziro, ebatsiro, ekusimudzira. Ndiri kuuya kwauri Tariro. Upenyu zvahunoita uhu pavana ivava. Wongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti mai vazoroorwa vagara zvakanaka baba vazoroora vagara zvakanaka asi vana vaye vari kuritaira vana vaye vari kuritaira mudzimai wababa anoti handidi vana tiri kusangana nazvo handidi handivade pano kana kuti vakaendapo mararamiro avo evana ava zvabva zvatopfuura zvaanga achitambura zviya zviya kana kuti baba vanotaura kuti handidi kupiwa mhuri yandandisina Nekuti pano pambobuda shoko rekutaura kuti ah, kazhinji kana tiri mukati meupenyu pakuronga mhuri munhu anotoronga ega kuti ah, tikaita vana vaviri ndo vatingakwanise, vatatu ndo vatingakwanise. Zvoitwa sei? Mwana okwana papi? Amai vake vakaroorwa, baba wake vakaroora, iye oendepi? Inyaya inonetsa Doc. E, ndichizvitarisa inini ndinoda kuramba ndichidzoka kune zvakaitika kwandiri nekuti nyaya iyi ndinowadzana nayo zvakanyanya. Sununguka. E, inini ndichisvika mumhuri kwababa vangu kwavanga vane mudzimai wavo e, ndakasvikowana mudzimai anonzi Anna Zindoga. That woman was so loving zvekuti baba wangu chaivo havana kutogona kundida madirwo andaitwa namai ivavo. Saka vanhu vakadaro vashoma sezvamambotaura kuti zvinonetsa nekuti zvatachingotaura panapa kuti mwana akadaro mwana asina hwaro mm. mwana asina direction mwana arikuda kuumbiridzwa zvizhinji iye pache zvake anotonetsa kuchengeta saka kuti iwewe umunze pamwe chete nevana vako unogona kuremerwa kuti ah anozodzidzisa vana vangu tsika dzisiri idzo ini pache zvangu ndakamboenda kune vamwe mbuya vangu mbuya mutemeri ndikaita zvandakaita ikoko ndikaparamura asi ndaigara nevamwe vandaigara navo munoona zvandinoreva asi uchizitarisa kumashure izvi ndopamwe kuti ah, apa ndakakanganisa apa mm. asi panguva idzodzo ndaita kuti aiwa ndini ndiri kutokanganisirwa ndine right ndine ndofanira kuitirwa zvakati ndofanira kuitirwa zvakati saka hachisi chinhu chiri nyore ukaona waitirwa nyasha dzekuti wagona kuchengeta nherera ah, une nyasha dzakadzika mwari ngavaramba vachikuitira zvakanaka mwoyo iwoyo ukangoitikira mwari havakukanganwi saka ndinongoti kana uriwe mudiwa mutariri une chiga waitirwa zvakadai rangarira kuti mwari vanewe ndizvozvo Tiri kubvuma kunyange pahurukuro yedu kuti hazvisi nyore kuchengeta mwana asiri wako. Hazvisi nyore kufuratira vana, kudzokerana nevana. Nyaya iri pano yakangooma. Ngatirambei tichitandadzana. Ko toita sei? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Dzoka zvakare nenyaya iyo toziva kuti muri kuremera kana nesu kuikurukura kuri kutiremera indima inorwadza asi ndoo ndima yechokwadi ndiyo ndima yeupenyu asi kurudziro iri pano ndeyekuti mwana wako mwana wako hatingakundwe negudo gudo rinofamba rakabata mwana waro vana mai Kana maita vana venyu mukaroorwa batai ruoko muende. Vana baba kana maita vana venyu batai ruoko mufambira navo asi mukuwadzana mukutaurirana hatiuye kwamuri semutemo hatiuye kwamuri sechimwe chinhu chimanikidzo tinouya kwamuri sedzidziso. Gashirai dzidziso. Ndiri kuuya kwauri Delight. Mazvita mai Chisamba. Pandimi yedzidziso yamataura iyoyi, regai titi hakuna rimwe zuva rakanaka kupfuura zuva rauri kuona chirongwa ichi, kutora tsika yakanaka, tsika inovaka, tsika inounza mhuri pamwe chete. E, nyaya iyi yakafanana neronda mai Chisamba, inonetsa kuti woitanga nepai. Ndinotanga kune akafuratira vana. Teerera nemwoyo kwete nenzeve panguva ino yatiri kutaura iyi. Tsvaga ropa rako, tsvaga dzinza rako. Ungave munin'ina kana muzukuru, bvunza sekuru kana tete. Asi kuti makazombonzwa kuna sekuru here baba vanhingi? Kuda pamwe ndiwe une shoko richatambirika paukama hwedu kuti muzukuru anotaura dzose dzose, nyaya dzifambe zvakanaka. Kunemi mune makachengeta vana vakafuratirwa, chiregai kuramba makasunga moyo kuti kana uchinge uda kuti aende achatanga atoroora. Achatanga atobhadhara mombe dzinoti dzimwe ndedzeumai dzinenge dzichidiwa. Hongu dzakakosha asi tarisai munhu kuti panyaya yese ari kunyanya kubatikana haana chaakatadza. Rakava ruva rakadzikiswa naMwari kunzi chienda panyika unosangana nevanhu. Kunewe zvakare wapinda panguva yekuti vakambokufuratira vadzoka. Ikodzero yako kuvada kana kusavada asi chandiri kunyanya ndichichemera mai Samba usadyiwe moyo. Zvitambire kuti zvinhu zvakadaro zviriko. Ko kune vamwe vane vabereki vakafa vasati vavaziva vani. Ingozvitambire handingakuti zvitambire nenzira ipi asi chatinoramba imhirizhonga. Takuenda kumberi mai Chisamba. Kana tichiona dambudziko tinotarisa kumashure kune vasati vawana. Kana uchinge wakuda kuwana dzamisa pfungwa. Haikona kudira munhu mitezo yaainayo bedzi. Haikona kuda kudira munhu chirungu chaanotaura. Haikona kuda kudira munhu motikari yawana achifamba nayo. Dzikisa pfungwa kuti munhu uyu achava murume vangu, mudzimai wangu, baba kana amai vevana vangu. Ipapo mubvunzo wekuti patiri nhasi tinogona kusapasvika. Vabereki ngatipindei mududo dzevana vedu. Zivaiwo kuti mwana wangu uyu munhu ari kufambidzana naye ndeyekwaTembo. Hanzi rudzi rwavo rwuri paMurehwa apa. Ngatisave vabereki vekare vaityisa mai Chisamba kuti handinonzwa zvemukomana wako panapa. Zvinoenda nepamwe munhu wopiwa pamiri pane baba vanopengereka. Asi sambuya ndiwe uchaziva kuti mwana uyu anoda dzinza. Uchavepo paupenyu hwemwana. Taakuita kanzatu kanzatu kurapa mhuri. Akwanisa kusona apa anosona paanosona. Handingazivi kuti ndingapadini nekuti inyaya inodzama. Haina nyaya inoti ndinoigona. Ndizvozvo mashoko makukutu edzidziso amuri kutaura. Muri vadiki asi muri kuraya nyika. Muri kurapa nyika. E, wataura wabata pewanano. Tiri kuona kuti wanano dzamazuva ano newanano dzakudhara dzakasiyana siyana. Kana munhu achipinda muwanano, vanhu vanopinda nezvikonzero zvakasiyana siyana. Vamwe vanongopinda muwanano nokutsvaga nhongwa. Vamwe vanongopinda muwanano nebvachupfachu. Asi kana munhu apinda muwanano ikakundikana ikadini, chekutanga kutsvaga vakanganisa. Haatange azvinzvera kuti, kuti, kuti tizosvika apa iyeni semunhu ndakaitei. Handiti? Iyeni semunhu ndakaitei. Ndiri kuuya kwauri Elizabeth. E, kana zvinhu zvatadzika apa tiri kutarisa nyaya yekuti wambofuratira. Kugashirika kunogashirika here zvikuru sei takatarisa vana? Ndiri kuuya kwauri. Ya, ichokwadi mai Chisamba. Wambofuratira, wambopira gotsi. Kugamuchirika kwakaoma. Kune vatanga tiri kutaura navo kukurukura mutsvakurudzo e, takasangana nevakasiya vana vakazosvika pakuzobatanidzwa nevana vaya vakura asi ukavabvunza unonzwa vachitsanangura kuti hachisi chinhu chiri nyore nekuti hazvinamire ukama mm. huya haupo hauna kuumbwa panguva yawaifanira kunge wakaumbwa mm. saka zvakuita sekunge zvekumanikidzira saka hazvisi nyore uye futi chimwe chinhu sekutsanangura kwamaita kuti zvoni e, pakutsvaka kuwanana paya paya umwe munhu akataura akati itira mwana wako fevha nekumutsvagira amai vakakwana kana kuti baba vakakwana vaunoona kuti ava vachava baba nechimisiro chavo not zvekuti tinei tichingotarisa chimiro kana kuti vanei nekuti tiri kuzoona kuti vamwe vari kutosiya pfuma iyoyo vachifuratira vana umwe mwana anenge ainazvo zvese izvozvo asi chaari kuda rudo rwamai rudo rwababa saka rudo irworwo ndo runofukidzira zvinhu zvose saka yambiro yatingape kwamuri vatariri navateereri tinoziva kuti vazhinji vedu tiri kurarama tiri munguva yakadaro umwe noumwe ane paakatosangana ne maybe wakachengeta waka akasiyiwa kana kuti ndiwe wacho wakasiyiwa kana kuti ndiwe wacho wakasiya tinofanira kutongodzidza kuti tiregerere tifambire mberi tidanane hakuna usingakanganisi munhu wese anotadza mashoko makukutu kuregererana kufambira mberi nekuti kazhinji kana munhu akakanganisa kana kuti akafunga kuti akanganisirwa Anoda kutsvata, anoda kudini, asi panapa tiri kuti zvekutsvatana zvekudini zvakaoma. Tinoda kuti tibve mazviri. Mukati menharaunda dzedu, mukati meukama mune makuhwa, makuhwa chaizvo. Tariro, ndiri kuya kwamuri. Kune zvakawanda zvinotaurika, nokuti mumwe munhu anoti, heye, ndotora zvangu mwana uyu ari kutambudzika, asi kune vamwe vanomupawo chenjedzo kuti ee, munozviparira, makuda kutora mwana wanhingi uyu, waKenesi uyu, hamuzvizive, makuda kuti izvozvo izvi. Tingabve sei pazviri kakuteerera aka? Isi tiri kuti munhu ngaazvinzvere zvawakaudzwa iwewe kuti usiye vana ava, zvawakaona uchitaurirwa iwewe kuti usiye vana ava, wakazvigashira here? Unogona here kuzviramba kuti aa, mese zvenyu vana hanzvadzi mati mwana uyu haana basa, ndinomuchengeta, mese henyu vana sekuru nana tete, ini ndomutora? Zvinogoneka? Makukutu, sezvatiri kungotaura, Mai Chisamba, pakukutu patiri apa. Ende nyaya iyi kuipatsanura zvakanaka zvakadzama, tinogona kutaura izwi rekuti kuregerera, asi hachisi chinhu chatingati pachirungu zviri practical mukurarama kwevanhu chaiko kuti titi munhu anogona kuregerera. Pane dzimwe mhosva dzinoti izvi handingaregereri zvakadai, asi ndoda kuti tiziye chinhu ichi, Mai Chisamba, sedzidziso kuvadiwa vateereri nevatariri. Tiri kuti isusu tsika yekuregerera haisi tsika ingawanikwe muvanhu kunze kwekunge uine ukama naMwari, nekuti itsika inobva paunhu hwaMwari, nekuti takaona tinonzi dzidza muchiKristu kuti Kristu wakafa pamuchinjikwa kuri kuda kutsvaga kuregerera nekugadzirisa ukama hwakange hwaparara. Saka zvatiri kutaura ndezvekuti ukange waane ukama ihwo, ukagamuchira kuregerera, haugoni kupa chausina. Ukagamuchira kuregererwa kwawakaitwa iwewe, uchiziva kuti ah, ndine pandaipotsa ini pachezvangu, ndakaregererwa ndikaonekwa sendisina chandatadza, asi ndichinge ndatadza zvakadaro, ukagamuchira kuregererwa ikoko, unozokwanisa kukupawo. Saka tinoona kuti iwewe hauna kugona kugamuchira kuregererwa kwawakaitwa iwe pachezvako, nekuti unotadzawo kuregerera vamwe. Saka paunokundikana kuregerera vamwe, mucherechedzo wekuti iwewe hauna kuzviregerera, uyezve hauna kugamuchira kuti iwe pachezvako hauna mhosva. Saka mukurarama kwatinoita, tinotoona kuti iwe unozvida kusvika papi nemadiro aunoita vamwe. Paunenge uchibata vamwe, tinoona mucherechedzo kwatiri kuti iwewe pachezvako unozvibata sei, unozviona sei. Mashoko makukutu akadzama ari kutaurwa panapa, nekuti kazhinji ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti kana munhu achiti ndiregererewo, vamwe vanoshandisa chirungu vanoti ah, sorry. Kazhinji kana vanhu vadaira kuti haa, vamwe vanobva vaita kachirunga munzi it's okay, it's okay, havasi kubvuma kuninga. Vari kufunga kuti sorry inoreva kuti ngatipedzei nyaya iyi. Vari kufunga kuti ndiregerere iri kureva kuti ngatinyarerei nyaya iyi. Ndosaka muchiona nyaya dzichinyuka. Mambotaurirana, mati maregererana, mozotaurirana nyaya imwe cheteyo kana yakasiyana makore 3, onzi munoziva here kuti muna 2019 makanditi chii, makanditi zvakati, zvimwe zvinenge zvakanyorwa nyorwa, zvimwe zvakaita sei. Saka Tariro azviisa kuzvitendero zvedu kuti isusu ka pada hatina simba rekuregerera sezvatingaite senyama, asi tikatora kuzvitendero zvedu, isu tinoremekedza zvitendero zvese, nekuti zvitendero zvese zvinodzidzisa kunaka kwaMwari nekunaka kwekufambidzana kwakanaka nekunaka kwekuregererana. Saka tikaregererana, tikarega kubana makotsi nenyaya dzemakuhwa, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani vateereri nevatariri, kune zvimwe zvinorema, handiti? Ndovimba vari kutandadzana nesu vari kunzwa kurema kwechirongwa chino ichi, asi ndokurapana chete. Tinozvidzidzisana, tinozvitaurirana. Ndoziva kuti mune dzimwe nguva pamwe dzamungatibatsirewo kutiridzira, kutinyorera, kuenda pamasocial handles edu, kuita zvakasiyana siyana kuti tibatsirane kutseketudza nyaya iyi, nyaya yatanga tiri kukurukura yekuti zviri nyore here kuwadzana nevana vatakambofuratira. Tiri kutaura vana vawakambofuratira, iye zvino taakutsvaga kuti tovarapa sei, tozvirapa sei. Ndiri kuuya kwauri, Tariro. Torapa sei? Nhau iripo e, regai ndibvire kune uyo akafuratira. Sezvambotaurwa e, namai Chigware pano kuti ah, kana wakafuratira zvazvinoda iwewe ndezvekuti uzvininipise. Ndoziva kuti zvakaoma kuti uchati ndinotangira papi, ndinodii, ndinobvira kupi, ndinotangira kupi, ndinoita sei. Chiona nzira mauri yekuti uwane mukana wekunoenda kwaari, wekusvika kune munhu iyeye, mwana wako, mwana wako wogona ku zvaagamuchira agamuchira, zvaasina kugamuchira haana kuzvigamuchira, iwe wonzwisisawo, uve nemwoyo murefu wekutoti ah, zvandakaita ndakakanganisa. Nokuti anogona kuti tagamuchirana baba, tazivana, tagamuchirana amai, asi hapana chandinoda mukati meupenyu hwenyu. Eh, eh. Zvinogona kuitika izvozvo. Wakufanira kuzvigamuchira iwe pache zvako kuti ndozviripo. Ndizvozvo vadiwa tari nevatereri, hanzi chiripo kugamuchira. Tambobvuirana pano kuti kune zvitendero zvakasiyana siyana. Kana tagamuchirana asi tisina kuwadzana, kunamata kunopedzesa zvese. Ndiri kuuya kwauri mai Chigovare. E, tinogamuchira chete kana vana vedu vabudirira here? Zviri nyore here kuti kana mwana iyeye achiri ikoko kwakaita sekundove ikokoko, asi uchinyatsoziva kuti mwana wangu kunoendeka here? Nekuti ari kuti ngatigamuchirane, zvinoitika here? Kana kuti taakumirira vaye vataakuzoona kuti ah, mwana wangu uyu, ah, mwana wangu uyu, ah, taimbonetsana zvedu asi haiwa. Muri kuipabata sei? Aya, nyaya yakaoma. Yakaoma. E, nyaya yekuda kuzogamuchira munhu nokuti abudirira iyoyo iyi nyaya inoratidza kuti hapana rudo zvachose, kuda zvinhu chete nekuda kungozivikanwa kunzi mwana uyu ndewangu, ndewangu zvatari tichataura zvezvi. Mwana ari kufanira kugamuchirwa ari kundove ikoko, ndiwe uri kufanira kumubvisa kumadhaka ikoko nokuti akure uinaye uchimuona kuyaruka kwake kwose kusvika pakubudirira ipapo. Nekuti mukazvitarisisa vana ivavo vazhinji vacho vanobudirira vawakasiya ivavo. Mwari hameno zvavanongoita so nerudo rwavo vana ava vanobudirira. Wakuchinyara. Vanokunda vari mumba. Eh, vanotobuda vari mumba. Nekuti umwe anobva aita shungu yekuti vachandionawo zvikuru zvandichaita. Saka iyo yekuda kuzotanga kuchivhura meso nekuti wanzwa kuti eh, mwana uya MD wekwakati wakuda kuchiyanana naye kuti ah, ndinomuziva. Takazviona ende tiri kuzviona ende tiri kurarama mazviri. Hapana ukama hwakadaro, hapana rudo rwakadaro, kunyengera ikoko. Ngativadei vari mumadhaka nekuti ndevedu. Tinoda kuvarambirani? Toda kuvapa ani vana ivava? Mashoko makukutu, mibvunzo yakabatana kuti kwavari munokuziva. Munogona kunovatora here? Nekuti dzimwe nguva tinosimbaradzana kuti ndine vanguwo ini, ndine zvanguwo ini. Tozviita seika? Hama yedu iyi yaramba ine urombe. Ava varamba vaine urombe. Asi tirikoka. Takaremerwa, takaita se todii? Delight. Zvakaoma mai Samba kuti uti unopa munhu chisveru chekuti mumwe munhu anofunga akatadza kuronga upenyu hwake wakunomuti gara nemhuri yangu tinoita sekuti tatonga pakuru panorwadza nekuti zvigozhero zviriko asi chapo mai Chisamba ndechekuti chekutanga tinokumbira kuti mhuri nemadzinza zvibatane kazhinji taiziva kuti kumusha kana pamwe panhu paive nemba yainzi ndeyemhuri yedzinza mwana vazukuru vaisununguka kuenda ikoko vachinogadzira upenyu hwavo. Dai tadzokera pachikare ipapo pekuti mwana haasi wemunhu amubereka bedzi, mwana apinda mudzinza haatasi kunzi abva kunani, iropa redu. Inga tinoshidzana nemutupo, muri mhofu muri mhofu, taakutowirirana sei zvichiipa paropa rako. Chepiri mai Chisamba ndechekuti mukufamba kwatinenge tichiita nenyaya dzakadai so idzodzidzi, gutsikana Kuziva kuti mwana uyu munhu ane ronda richapora panguva yake ega. Ironda riri kufema. Ukamuti ndinokumbira ruregerero nhasi, zvakanaka. Asi ruregerero rukasatambirwa nekukasika, hazvina kuipa. Ndiwo mabudiro azvadii? Azvaita. Hanzi gara nemucherechedzo wemunhu akanaka. Matoita mai pamuri mai Chisamba matounza nyaya iyoyi kune mumwe ainzwa kufuratirwa akutarisa kwamuri saamai. Kune ari kundiona semukoma kana sababa. Munharaunda dzatiri ukanzwa munhu anokuti Anoda kuvaka newe ukama achiratidza kuti akadzamirwa. Dzimweni dzenguva ingomupawo nzeve. Dzimweni dzenguva mupe mazano anobata. Vamwe vatari vanga vari panhamba vataura kuti munhu akandibatsira handina ukama naye asi akakubatsira mudikani kuti uzogona kuenda kuna mai kuna tete. Saka ngatingogare tiri vanhu vane hunhu hwakanaka nekuti kuda ari kukutarisa ari kutoona mucherechedzo munembo wababa kana amai vakanaka. Tizvozvo mashoko ataurwa pano akadzama zvikuru sei kana achitaurwa nenyika yanhasi nenyika yamangwana nekuti vachiri vechidiki asi muri kuona kuti pfungwa dzavo dzakasimba dzakadzama vari kugara pamatare takaita nebhoni kuti tinoda kutsvaga vechidiki chete nokuti tingadai tangounza vana sekuru pano kuti aiwa ndimi maona upenyu asi imimi madzika dzika negejo madzika dzika ko imimi vadiwa tari nevatereri vatanga tichitandadzana nawo madzidzei mafungei vana venyu vari kupi hama dzenyu dziri kupi hakuna here ari kuritaira iwe uripo vamwe watungamiri kumasangano vamwe watungamiri kumabasa vamwe watungamiri munharaunda kwenyu kwakamira sei asi dzidziso yabuda pano hanzi munhu wese ane chisveru ini ndine chisveru imi mune chisveru chenyu chisveru muchachikunda sei ah munongoziva vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata asi hazvikwani kana ndisina kutenda vanga vachityaira chirongwa zvakadaro ndinokutenda tariro ndinokutenda elizabeth ndinokutenda delight mwari vakushuvirei zvakanaka nekuti mukure zvakanaka kurayira kwamuri kuita mumatare iwano zvakadii kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya ndini wenyu dr rebecca chisamba.